ipapo ukanzwa Satani achikutunidza achiti uri muparidzi mukuru, usapembera. Chirangwa chake ndechekuti vanonzwa vainterprete zviri opposite zvaunoparidza. Muri kuona musikana uyu aitaura asi zvaitaura chaiva chokwadi. Varanda vaMwari vanokuparidzirai zvinokuponesai, asi pfungwa dzevanhu pavaimunzwa achitaura vakati uyu zvaari anositibatsira. Saka ava varanda vezvimwari zvedu, vaparidzi vezvimwari zvedu. Zikai. One day, as this girl was following us and shouting about salvation, Paul turned and said to the evil spirit, "In the name of Jesus Christ, I commanded you to come out of her." Instantly, the demon left her. She was totally free from the evil spirit and became a believer. Right. Musikana waitaura zvinhu zvaumwari asi uri dhimoni, zvinhu zvakwamwari asi uri mweyachi mweya waMwari kuburikidza nekunamata kwaita wana Paul. Ndokuchibva wati Paul, rebuke this spirit, ibude. Zvikanzi pakabuda mweya uyu, musikana akasara ava munhu kwayo. Asi changa chakanganisika vanhu vanonzwa. Munhu waMwari kana ukatanga nyange ukanzi uri muKristu uchikudzwa asi paugere pakaipa, mharidzo inozobva kuwana haisi yako, inozopinda muvanhu. Vanhu vachainterpreta vari kutaura nezvako kuti saka ifemiri imwe chete, iwewe naivo vari kutaura. Saka Paulo unotaura nomweya, ndobva ati mweya akaipa buda, ndimo ndobva rabuda musikana anozotaurazve. Asi mashoko aitaura ndeechokwadi. Ndikuda kuti nditini kwatiri? Mwari ari kuti danai kwandiri. Paulo mweya wakazotaura. Paulo zviri kutaurwa musapembera, musapembera muchiti nokuti ari kutaura zvinowirirana nesu. Aiwa, interpretation yakutobuda muvanhu ndeyekuti iwewe uri kusaidze madhimoni. Saka Paul ndobva akarebuka, ndokuchibva musikana anoma, and she became a strong believer. Akabva ava mutendi. Saka tiri kutarisa panapa vana vaMwari zvinobva mushoko raMwari. Mwari unotaura nesu. Vatesalonika wokutanga chapter 5. Vatesalonika wokutanga chapter 5 verse 17, 19 na 20. Vatesalonika wokutanga chapter 5 verse 17, 19 na 20. Mwari unoti danai kwandiri, haikona kurega kunamata. Zvimwe zvatinowirwa nazvo kusanamata, kusava nenguva yekunamata, kungoita zvokufunga. Ahapi handiti wanga agere padare ndokufunga nezveRamoti Gileadhi. Asi zvaaifunga nezveRamoti Gileadhi zvanga zvatangira kupi? Munoziva here kuti Jobho ari panyika, kudenga kwakagarwa dare rake iye asingazivi. Asi raJobho ranga rakanaka nekuti Mwari waiva kusaidi kwake. Kana rikagarwa nhasi rako kudenga, uri kusaidi rani? Munhu waMwari, teerera Bhaibheri. Usagara uri opposite side raMwari, unobatwa nomweya wetsvina ukaparara. Tiri kudzidza panapa nhengo dzinofanira kurarama dzichifanana naKristu. Verenga hedu verse 17. never stop praying. Hanzi musatombozorora pakunamata. Ukunati ndaneta. Be thankful to God, Uye kana muchinamata tendai Mwari for what He has done for you. Vanhu vaMwari kana muchinamata, haikona kungouya pamberi paMwari nekukumbira. Tandai matenda zvaakaitawo zvakanaka. No matter what happens. Zvisinei kuti muri mudambudziko ripi. This is the kind of life God expects from those who know Jesus Christ. Upenyu hunodiwa naMwari hwaanotarisira ndehwekuti isu kana tisazorora pakunamata, uye kana tichinamata, chekutanga tanga watenda Mwari zvaakaita zvakanaka muupenyu hwako. Wapedza wozokumbira.
ndizvo zvinotarisa Mwari kuvanhu vake. Verse 19. Don't put out the fire of the Holy Spirit. Musadzima mweya mutsvene wakaiswa mukati menyu. Handled in your heart. Verse 20. Don't treat inspired messages as if they were not important. Haikona kutora zvinyorwa zveshoko raMwari mozvitora kunge zvisina basa vanhu vaMwari. Muchanamata mukasangana nemakaunterfeit answers mugogara muchechi muchiti tiri vechechi. Imakarasika. Satani unopindura mhinduro chaidzo dzezvamanamata achida kukurasisa. Kana uchinamata uchiramba Mwari, Mwari anoregera uchinyeperwa sahapi. Anoregera uchinyeperwa kusvika waenda kunofa. Gara ino pasi. Ahapi ayambirwa. Unotiye kuna Mikaya. Manje Mikaya, Zedekia rimwe zimuprofita vakabva ranorova Mikaya padama. Zvikanzi mweya waMwari wakatanga kunangana newe ini uchisiyavo ini. Mikaya haana kudzosera zvibhakera. Mikaya wakangoti uchazviona kuti hauzi munhu waMwari waakunovanda uyu mambo afa. Zvikanzi namambo manje kuhondo ndiri kuenda zvenharo. Ndiri kuenda. Zvikanzi masoja torai Mikaya mumuise mujere. Ini kana ndadzoka ndigodhira naye. Ingomupai chikafu chekutambura. Chekuti asurvive asafanisa ndadzoka. Ndikozouraya ndega. Zvikanzi vakuenda. Jehoshaphat operekedza tezvara vakuasha. Haikona kupanduka pamberi paMwari nokunyara tezvara. Jehoshaphat vakaenda kuhondo vayambirwa kuti hakudzokwi. Vakufamba vachienda. Zvikanzi naHapi, inini mukuasha nhasi madzimambo maviri. Ndichapfeka kamaflashi echisoja. Ndirwe ndigodzoka ndichidhirana Mikaya. Iwewe chipfeka dzoumambo. Ini ndimboeta somusoja zvangu zvekare zvauya. Ndobva apfeka uniform yechisoja. Uku kuvaFiristia vanga varonga kuti nhasi masoja edu ngaareke kurwisa mamwe masoja. Toda kunanga pana mambo nyange dai ichipisa ifai muchinanga pana mambo. Ipo ndo painda Jehoshaphat, munhu waMwari. Abvuma kuenda kuhondo navanhu vasinganamatani. Saka vaenda. Mikaya aprofita asungwa aiswa mujeri. Vafamba vachienda. Masoja evaFiristia evanhu vaya akapenetrata hondo ichirwiwa. Ahabhi ari mukati. Zvikanzi ndobva vananga pangoro yaiva naJehoshaphat. Vananga ipapo. Zvikanzi vatosvika kuti vachipedza naye. Ngirozi ndo dzakatekenya. Jehoshaphat akachema. Kakuchema kacho kakanzwikwa nemasoja kuti hakuzi kuchema kwaHapi. Ndobva vamuregedza. Hanzi vakashatirwa kuti hasi Hapi uyu hasi Hapi. Munoona Mwari une tsitsi. Kufamba navaHedheni Mwari wokuitira tsitsi. Zvino zvadaro achema. Rimwe soja rakati ndandatogadzira museve unobaya Hapi. Ndoita sei richibva raregedzera kumhepo. Museve wakatenderera uchitsvaga kusvika vanoti pana Hapi. Hapi achibva adaidzira ndabayiwa. Abayiwa unoti ndiisei mungoro. Vanomuisa mungoro. But semunhu angati kumba ndiri kudzoka. Akanzwa museve wakabaya. Haana kunzwa kuti ropa riri kubuda. Amira mungoro wakati advance kumasoja ake. Irwai machinda hondo mberi. Vari kuramba vachidaro. Ropa raipera. Zuva richinotivirei Hapi rwendere wafa. Israeri yadzoka isina mambo. Rwendo rwekufamba nenharo. Hamusi kufamba nenharo iri vana vaMwari. Kufamba nenharo Mwari ayambira. Haudzoki. Mukuasha. Kutevedzera zvose zvataurwa naTezvara. Iwe wanga uri muKristu. Usatamba uchidaro. Mwari akanzwira tsitsi ake Jehoshaphat ungadai akafira kuhondo. Wakatodzoka denga rakatarisa zvemumasure munhu wangofambawo zvakanaka. Ngirozi dzikatoita kuti achiridza mhere. VaFiristia kusvika vati aiwa hasi Hapi musiyei. Ndiye akadzoka ari mupenyu.
chikonzero mumasure manga muzere minamato. Vana vaMwari munamato unoshanda. Mwari ngaatikomborere. Vanotiwo Mwari ndipe simba rokunamata vasimuke tinamata. Vanotsvaka simba rokunamata, simba rokunamata. Munhu waMwari rega kuzvijaidza kungogara muchechi usinganamati. Sevhisi ikapera woenda kumba, zvese zvangoitwa kumuka haumuki, unonzwawo pestereki kana kunze kwakuedza. Haudi kunamata, saka uchavingwa nezvakaipa zvinouya zvakapfeka bhachi chena. Hazviuyi zvichiratidza kuti ndezvekwaSatani, zvinotouyawo zvichigoshandisa manzwi emubhaibheri. Munhu waMwari kana uchinamata mweya unoramba kuti apa hapana Mwari. Ndizvo zvichaita kuti tive tinobuda tigova nhengo. Jesu sei aiva mwana waMwari asi achinamata? Jesu mwanakomana waMwari achimuka usiku kunonamata, achiramba achinamata, dzamara akafa. Even usiku hwaasungwa, Jesu akasungwa ari pamunamato. Nhai mwana waMwari, kana usinganamati chiko chii? Mwari ari kuti namatai ndikokuratidzai zvakavanzika zvamanga musingazivi. Hazvidi kuenda kun'anga kuti uzive zvakavanzika zvakakukomberedza. Zvinoda kuenda pamabvi. Simba rinokuchengeta haribvi muhoko dzen'anga, rinobva muna Mwari. Mwari unotoziva zvakavanzika zvausingazivi, asi uchazvinzwisisa kana uchichema uri pamabvi. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, ndimi Jehovha, ndimi Mwari wedu. Vana venyu tiri pano. Baba, tipei simba rokunamata. Bvisai kuterera nyama kuti ndichine hope. Bvisai kuwandirwa nezvenyika pfungwa kuti tishaye nguva yokunamata. Bvisai kuzvida, kuzvidza vakaziva kare. Imi Jesu hamuna kushandisa munamato wekare, mainamata zuva nezuva. Tibatsirei kunamata zuva nezuva. Mweya Mutsvene agotinzvengesa misuko yemurengi. Tinonamata muzita raMwambo Jesu muponesi wedu. Amen.